Ndinokuchingamidzai muzuva ranhasi apo tiri kudzidza shoko zvekare tichinzwa kutaura kwaMwari, tichinzwa pfungwa dzaMwari pamusoro peupenyu hwedu. Nhasi ndine nyaya yandinoti Mwari vakatibatsira kuinzwisisa. Tinoziva pane mudzi wematambudziko edu, ende ukaziva pane mudzi haurambe uchirapa mashizha, unorapa mudzi, unodzura mudzi. Asi ndisati ndapinda muchidzidzo chanhasi, ndine nyaya yandinoti regai ndiitaure, Mwari vagotibatsira. Tiri pakati pemazuva ekuzvinyima tichinamatira gore rinotevera gore ra2025, rino izuva rechitatu rinova March 2025 pakalenda yedu yegore rinouya. Ndine hama dzinondiisira mameseji kuti baba, ndichingotanga kutsanya chakati nechakati chakaipa chabva chaitika. Kazhinji kana Mwari vakuda kuita chakanaka, kana Mwari vakuda kuita chakanaka, vanobvisa chaunoti chakanaka iwewe. Ndachimwe chaunofunga kuti chakanaka chinenge chisina kukunakira, zvichienzaniswa nezvakarongwa naMwari. Ndingape muenzaniso wekuti Mwari vakauya vachida kundipa mota mumasvondo mairi anoteera, vakada kubvisa bhasikoro randiinaro randinoendesa kubasa nhasi, rinouya robiwa, ndochema kwesvondo rose kuti zvino ndakuenda kubasa kuya netsoka, ini ndaimbove nebhasikoro, ende bhasikoro rangu rabiwa nguva yandanga ndichitsanya. Ndachinoshandwa futi kana kuti rimwe basa remunamato, kubvisa zvinhu zvisiri kufanirwa kunge zviri muupenyu hwedu. Ndo rimwe basa remunamato. Namato hauunze chete zvinhu zvinofanirwa kunge zvichiuya, unobvisazve zvinhu zvinofanirwa kunge zvisiri muupenyu hwedu. Zvese zvinorepresenta era kana kuti kutadza kana kuti kukundikana zvinobva. Saka izvozvo zvimwe zvacho zvinenge zviri zvinhu zvisingafanirwi kunge zviri muupenyu hwedu, zvinenge zvakatotinakira nekuda kwekuti hatisi kuziva. Regai ndipezve muenzaniso. Munoziva here kuti inini ndikange ndichisenza pakambani ndiri messenger, ndikapiwa bhasikoro kana kuti mudhudhudhu wekushandisa nekuendesa kumba zvese, ndikasaziva kuti pacontract yangu kana kuti paconstitution yebasa kana kuti pamurau wepabasa, basa rangu rine mota yandofanirwa kupiwa yekuendesa kubasa nekuendesa kumba, ndinofara zvikuru kana ndapiwa bhasikoro. Chinondifadza harisi bhasikoro, kusaziva kuti handifanirwi kunge ndichipiwa bhasikoro. Saka bhasikoro rimwe chete rikatorwa ndisati ndaudzwa kuti taritorerei, ndinogona kuchema kuti vabva vanditorera bhasikoro ravanga vakandipa. Chiri kuita kuti ndione serakakosha kana kuti serakanaka kusaziva kuti ndinofanirwa kunge ndiinei. Saka chinotichemedza patinorambwa nemukomana tatanga kunamata, patinopererwa nebasa tatanga kunamata, kusaziva urongwa hwaMwari uye plani yaMwari kana kuti zvatakarongerwa kana zvatofanirwa kunge tiinazvo panguva iyeyo. Saka kana uchinamata, namata uchiziva kuti chese chaitika itestimony, whether chinorwadza, chinobhohwa kana kuti chinodii, itestimony. Mwari vanazvo zvavari kuronga kuita, zvavakapurana kuita, iwewe unozozviona zvaitika. Muenzaniso wekupedzisira ndisati ndapinda munyaya yangu, zvinoitika izvozvo futi kuti inini ndikanamata, ndichinamatira munhu achitsanya, tichinamata tese ndichimunamatira kuroorwa, zvadaro mweya wetsvina wanga uchishanda muupenyu hwake uchiunza vakomana vasingaroori ukabva, unobva nevakomana vese vaakadanana navo kana kuti vaari kudanana navo. Kureva kuti deliverance yekubviswa mweya weurombo kana mweya wekusaroorwa ikaitika, chimwe chaunoona nacho kuenda kwevanhu vasingaroori, kubuda kwavo muupenyu hwako. Saka unogona kutorambwa nemunhu anga akuudza kuti ndoda kukuroora December ukanamatirwa muna November, nekuti anga achinyepa, anga asati akuroora.
Iwe nekuda kwekusaziva nekupusa unogona kufunga kuti tarisai izvo zvaitika, ndaita hati break anga atokumbira madhetsi nekudi anga achikunyepera, ane zvaanga achitaimira ende anga achida kuti urelaxa uregere kutsvaga. Moza kuti ukaudzwa nemukomana kuti ndaukuroora December, nyangwe mangwana ukasangana nemukomana anotaura kuti ndiri kukuda ndaukuroora, unokutaura kuti aiwa zvekuroorwa ndagara ndawana izvo, mukomana akandiudza kudhara. Izvo ndisatani amupa mashoko ekukutaurira kuti urambe chaiye ari kuuya kuda kuzokuroora. Wagara waudzwa nemunyepi nemushandi waSatani nemutumwa waSatani kuti ndaukuroora, kuti urambe wese anoda kukuroora. Saka zvekuzondisira message kuti baba ndichingotanga fasting basa rabva rapera. Basa iroro raunga uchishanda especially usina permit harisi basa kwaro. Mukomana wanga uina yeye usina kutsanya uine madhimoni ako, asi mukomana ukaona murume anokuda une madhimoni, be suspicious of that man. Haasi right, something is wrong naye. Ukanzwa kuti ndisandaitwa deliverance, ndatsanya nekunamata ndichiona this and that and that and that, isa question mark paari. Akakudire iwo uine mweya yetsvina yese iyoyo, something is wrong naye. Handitika very good. Saka nhasi nyaya yedu iri pashoko raMwari riri kubva kuna mapisarema 23 apo David anoti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Asi kuti tinzwisise zvakanaka, ndoda kuitangira kwayakaperera ndichiti hapana chandinoshayiwa nekuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Tikadaro tinotanga kunzwisisa zvairehwa naDavid. Anochidzika nayo otsanangura kuti vanonditungamirira kumafuro manyoro ondiradzika pakati nepakati. Ari kutaura nhau yekupiwa kana kuti yeprovision pachirungu, achiti handina chandinoshayiwa muupenyu, ndikada murume ndinomuwana nekuti Mwari ndiye mufudzi wangu. Apa iye David munhu ari pasi pezuva, ari panyika, ari kufudzwa nemweya, kureva kuti mweya inofudza vanhu, mweya inofudza vanhu. Ende paati Jehovha ndiye, zviri kureva kuti kune vamwe vafudzi vemweya kana kuti kune mumwe mweya inofudza, asi iye akasarudza kufudzwa naMwari nekuti ane zvaanoita zvakanaka kana kuti ane zvaanogona zvakanaka, zvaakati inini pavafudzi vese ava ndikatarisa CV dzavo, ndikatarisa zvavanogona zvese, ndinosarudza hangu kufudzwa naMwari. Mufudzi umwe nemumwe ane maitiro ake, ane mitemo yake, ane zvaanoda kuti zviteedzwe. David akasarudza kuteedza zvinodiwa naMwari kuti afudzwe naMwari. Pamusoro pekutendedza Mwari kuva mufudzi wake, iye anozowanawo mabenefits aanotsanangura kuti nyangwe ndikapfuura nepamumvuri wemupata werufu handityi nekuti muneni. Kureva kuti patinotarisana naJanuary, totarisana negore renzara, totarisana nemafloods, haatyi because ane ari kumufudza. Kunyange pasina ari kumuona, zviri paari David zvinotaridza kuti ane ari kumufudza. Saka kana taakuda kuona chiri kukufudza, tinotarisa zvauinazvo gore rino. Tove muna November izvozvi gore rino, kana kuti tomboti for the past 10 years wanga uri mupenyu uchirarama usiri kujeri, asi mutsauko wako nemunhu akanga ari kujeri for the past 10 years hapana, nekuti zvaakakusiya uinazvo zvatoshota, hapana chakaederwa, hakuna chitsva. Munhu akaenda kujeri 1990 akadzoka anokuwana uchingogara kuHighfields kwaakakusiya uri, zvokuti anokarita seachakubvunza kuti nhaiwe asi wakazosara ukapindawo mujeri, woti inda, woti ndaifunga kuti zvauri kusara uri kunze uchishanda nekudidi ndichadzoka waakuchi kuBorodero. Saka chinokufudza ndicho chinodhitamaina zvaunowana nezvaunove muupenyu, zvaunobata nezvaunokohwa, zvaunodya, paunorara nezvinokukomberedza, zvinongotaura chinokufudza. Kana uchifudzwa nenhamo, mweya wenhamo, unokomberedzwa nekushaya, unokomberedzwa nekuomerwa, unokomberedzwa nehuruva. Kana uchifudzwa neurwere, unogara wakarara panhovo, unogara uine zvirwere zvese. Pauya COVID unayo, pauya malaria unayo. Saka David ari kupa picture yaari kuti tarisai zvandiinazvo, tarisai bank account yangu, hakusi kugona kwangu,
asi kuti anondifudza ndiye anogona. Tarisai zviri mumba mangu, hakusi kugona kuvaka kana kutenga, asi anondifudza ndiye anogona kunditungamirira pane zvinhu zvakachipa asi zvakasimba, zvakakosha. Imajinai kuti munhu anotungamirirwa naMwari, anoprovaidwa naMwari, anochengetedzwa naMwari, chii chingamuwana, chii chingamukunde, chii chingamukuvadza? Saka David ari kuti ndakasarudza the best, kuti ndive the best uye ndive the best. Asi nyaya yangu nhasi iri pakuda kuonesana kuti iwewe neni tiri kufudzwa nei, tiri kutungamirirwa nei muupenyu. Ukatungamirirwa nembwa, munoswera muchitenderera kumabhini. Ukatungamirirwa nenyuchi muupenyu, unoswera uri mumiti, mumaruva, muchifembedza maruva. Ukatungamirirwawo nefishi, munoswera mumvura. Saka iwewe uri kuswera pai? Uri kuswera murugare here? Uri kuswera munhamo here? Uri kuswera murufaro here? Uri kuswera pai? Upenyu hwako huri pai izvezvi? Ndo panotipa picture yechinhu kana kuti yemunhu ari kukufudza, ari kukutungamirira, ari kukuprotekta. Ukatungamirirwa nembwa, unoswerawo nembwa, unotodziona dzakaungana. Saka ukatungamirirwa nenhamo, nhamo dzako hadziperi. Nhamo yekusarorwa, nhamo yekushaya basa, nhamo yekudidi chino, nhamo yekubirwa, nhamo yechakati chakati. Zvese izvozvo zvinodeedzana, ndaa chinhu chimwe chete chakutungamira ichi. But zvakauya sei kuti iwewe neni titungamirirwe nemweya yetsvina? Zvakauya gore rakaenda vabereki, madzitateguru nesu kun'anga kunotsvaga mushonga wekuchengetedza pamba, mushonga weprotection, mushonga weruzhowa pamba. Tasvika kun'anga, vanhu vasvika kun'anga, vakapiwa bhonzo remhuka yaizochengeta pamusha. Mufudzi wepamba aizofudza vanhu, ichipota ichitumira maripoti kuna bosi wayo kuti ndiri kuvafudza. Saka kazhinji mhuka dzakaita sembada, nyoka, kamba ndo dzinosarudzwa nekuda kwekuti dzine zvadzinazvo zvinoita sekunge protection. Sekamba ine goko kana kuti shell, ndiyo iyaya inenge yakumanipulatwa in the spirit, mochikavhwa imimi neshell yakamba. Ende kamba iyoyo ndio inenge yakukufudzai, yakukutungamirai pazvinhu zvose. Kureva kuti speed yezvinhu zvemumba menyu, munhu wese zvinhu zvake zvinononoka nekuda kwekuti zviri kuitwa nespeed yekamba. Hamurwari henyu, hamubatwe nezvirwere, asi hamuna chamuinacho nekuti munosvika zvinhu zvapedzwa nevamwe vari kumhanya. Zvinhu zvenyu zvinononoka, asi makasimba henyu, makachengetedzwa. Vasikana havaroorwe, tumwe tuchiroorwa ma21, 22, vekwenyu vanoroorwa 30, 31, 33, 44, 45. Ndachiri kuvatungamira kuenda kumurume ndikamba munyika yemweya. Saka bhonzo riya rataisungirirwa mumutsipa, pahuro kana muchiuno semwana mucheche, yaiva saini kana kuti emblem yemhuka iri kukuchengetedza, mhuka iri kuzova shepherd wako. Vamwe vakasungirirwa magodo kana kuti mabhonzo kana kuti makodo ana kamba, vamwe mukasungirirwa godo renyoka, vamwe mukasungirirwa godo rembada kana chichi. Zvakuitika muupenyu hwako zviri kungopa chete tsananguro kana kuti description yemhuka iri kukutungamirira. Madirwe nemaremekedzerwo anoitwa Mwari ndio ataurwa naDhavidhi kunzi pese pandasvika zvinhu zvinondida, zvinoteerera inini ndine mufudzi anonzi Mwari, ndiri kutungamirwa naMwari pazvinhu zvese, ende vanonditungamirira muzvinhu zvakanaka. That's why mercy and goodness zvichinditevera. Saka ukasungirirwa renyoka, rejection and false accusation zvinokuteera. Ukasungirirwa rekamba, kune futi rejection, kwouya slowness kana kuti stagnation, zvinhu zvinoramba zviri panzvimbo. 10 years working, nothing to show for the 10 years. 20 years uchiseva mupolisi, hauna chauinacho, kana rengi 1 hauna, imba hauna, bhutsu hauna, murume hauna, zvese hauna. Stagnation. Pawakatangira basa ndipo pauri ngori, hauna kwawakaenda, chakafamba chete inguva.
That's why mukati izvezvi kamba iende kuBeit Bridge inogona kusvika muna 2052 handiti, yet ukatora bhiza izvozvi mangwana makuseni unenge wamuBeit Bridge. Saka kune vanhu vakaberekwa vakasikwa naMwari vaine potential yespeed yebhiza, but ndobva vasvika mufamily yaitungamirirwa nekamba. Zvinhu zvavo zvaakuitika nespeed yekamba, asi ivo vari mabhiza. Unozvinzwa mauri kuti nini pandiri hapasipo pandofanirwa kunge ndiri. Something is restricting me. That something is your shepherd. Gwai hariende kunofura kwarinoda, rinofura kunodiwa neari kurifudza. Saka iwewe chiri kuita kuti ufure pasina chinhu, uendeswe kusection isina mari kubasa, ushandire department risina mari kubasa, uite course isina mari kuchikoro, inhau yechiri kukufudza chakati isusu hatiite makosi aya ndahatidye uswa uhu neuhu. Handizive kana ndiri kunzwisisika panhau yekufudzwa iyi. Saka wese ari kufudzwa nedhimoni, hakuna dhimoni rinoda kuti zvinhu zvako zvinake, hakuna dhimoni rinoda kuti ugute, hakuna dhimoni rinoda overflow, hakuna dhimoni rinoda abundance, hakuna dhimoni rinoda peace. Mukatarisa David ari kutaura pamusoro pepeace, ari kutaura about provision, ari kutaura about protection. Zvinhu izvozvo zvinobva pana Mwari, zvese anazvo, kuti nyangwe ndakatarisana nezvinhu zvinotyisa sei, peace haisi kuzombobva pandiri, because wandinaye ndiye muredzi wepeace. He is my provider, he is my peace, he is my help. Saka mugore ratiri iro riri ratapinda gore rekubatsirwa naMwari, the year of God's help, Mwari chavari kutibatsira nacho kutitungamirira kuita mufudzi wedu, kutiendesa nzvimbo dzakafanira, kutiwanisa zvinhu zvakafanirana nenguva. There is going to be massive restoration and recompense. Zvakabiwa zvese nekuda kwekuti waitungamirirwa nenyoka, nekuda kwekuti waitungamirirwa nekamba, wakuzozviwana uye wakuzozviita. Saka paunotaura nepaunonamata, taura kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu kwete nyoka, Jehovha ndiye mufudzi wangu kwete vadzimu, Jehovha ndiye mufudzi wangu kwete madhimoni edzinza. Wotaura kuti ndinoramba kutungamirirwa nekufudzwa nemweya wenhamo, ndinofudzwa naMwari nevatumwa, nezita raJesu ndinoramba kufudzwa nemweya inofudza sekuru vangu, yakafudza mbuya vangu. Baba, nezita raJesu, I refuse to be shepherded by a wrong spirit. In Jesus' mighty name, amen.